Timu chweshe kuri sei vakomana, zviri sei mabasa enyu nemhuri dzenyu? Kunoku varume gore raramba kupera zvakanaka. Gore harina kupera zvakanaka varume, ndasangana nerimwe dambudziko rakakura chaizvozvo. Zvakaitika ndezvokuti last week iyoyo musi wa28 November ndaienda kuBechnaf, paBechnaf bridge paya ndopandaienda. So ndakabuda ndichipinda mutauni ndichida kuzoshandisa mutare rodhiyai. So ndichingodarika pana 4th paya panomira vanhu kavanotsvaga malifti chichi paya. Saka ndakangoti ndoda vanhu vaviri vanoenda kupi, kwaMutare, ndo vaikwanisa kukwana mumota. Ndo pakabva papinda vanhu vaviri, mumwe wacho akati ndosarira kwaRusape. Akati apinda mumwe mudharaunda ndofati ndoenda paBechnaf ipapo, asi ndoda kuzopfuurira kuenda Chipinge. Ndakati apindai munosarira mberi kana mwakasununguka. Vakabva vapinda mumota vanhu vaviri vaya. Ndaitovawo nemhuri yangu yandaiva nayo ipapo. Takatofamba zvakanaka kusvika tasvika maRusape, ndo pakabva pazosara taitongotaurawo heduwo nyaya dzekungotiwo upenyu hwakamira sei, vanhu tichitongonakidzwa. Hatina kutomboplaya music because vanhu vacho vaitotaridza very good pakutaura havo. So tasiyawo maRusape muya, handina kukwidza mumwe munhu, takangosara ndina baba vaiwana. He was of around maybe kuma50s or early 60s makore avo, matasiro andakavaita. Ndobva tafamba paya. So takataura nyaya dzakawanda dzeupenyu, vachitaurawo titogara kuChipinge, tinoita zvokurima mabhanana, tinozodai tichidai. Ndakabva ndavaudzawo divi rangu, ndakati ndinoshanda uku, ndinodai dai. Zvakati zvakanaka. Takafamba zvakanaka, we had a nice journey. Ndobva tatosvika maMutare muya. MaMutare ndakatenga mabhanana, ndobva tatovapa ivo, ndobva vatoramba mabhanana. Vakati ina handikambodyi mabhanana akadai madiki aya, kwedu kuti tinotorima akadini, akakura kudarika aya, ndichakupai, ndichakutumirai kana ndasvika kumba. Asi mati munogara kuHarare? Ndakati hongu. Zvakanzi ndinongokuisirai pabhasi, ndinokuisirai vanangu mudye mabhanana chaiwo. Aya emunomaya anenge akadai dai. Vakataurawo zvakawanda. Ndobva tafamba paya, dzamara tasvika paBechnaf paya. Ndakati baba ini ndasvika panapa, ndo pandanchiuya. Zvakanzi waita hako mwanangu, ini ndodzikira ipapapa ndochimirira mabhazi kana makombi anoenda kuChipinge. Ndobva takaparadzana. Saka vakabva vatora nhamba dzangu, vakati mwana ndipechi nhamba dzako. Ndobva ndavapa paya, isu tazosarawo paya, ivo vaenda havo. So musi wa30, just 2 days, vakafona zvakanzi yesi mwana wakasara zvakanaka here? Ndakati ndiri nani baba, mhenoi makafamba zvakanaka here? Zvakanzi haiwa kunoku takasimba chaizvo. Uchiri paBechnaf here kana kuti wakadzokera? Ndakati ndaitodzokera musi iwoya, ndaiva ndangouya kuzoona nekusiya zvimwe zvinhu zvandaida paya, ndakatodzokera ndava kuHarare. Zvakanzi alright, pakanaka. Saka nhasi kumanheru ndichanobatisa pasuro yako pabhazi, nekuti mabhazi ekuno anobuda kuseni kuma4 handizokwanisi kuabata. Ndobva ndangoti maita basa baba. Zvakanzi ndichakuudza mutyairi wandirenga ndapa zvinhu, ndokupa nenhamba dzake. Ndakati maita ini baba, tinotenda, tonogamuchira. Kwamuka kuseni kwacho kuya, ndoone meseji yaiswa pafoni nababa vaya, ine zita radhiraivha nenhamba dzebhasi, yaiva Interafrica. Ndaenda pambare paya, ndasvika ndagarira paya, ndoone ndaenda kuna dhiraivha ndakati mune zvinhuwo zvamapiwa kuChipinge, kadhibhokisi, hanzi mabhanana. Zvakanzi zviriko kumasure. Kwaenda kuya dhiraivha uya avhura bhuti, ndobva andipa kadhibhokisi ranga rakatokura rakazara nemabhanana kadhibhokisi iroro. Saka pakadhibhokisi pacho paiva neimwe keji yanga iripo, yanga ine huku, yanga yagadzigwa newaya, yaiva nehuku 1 sheche yebrown yanga iri pakeji. Saka keji racho ranga rakanoita zvokuti unoborerwa futi pakadhibhokisi, kubatanidzwa nekadhibhokisi kudai rakasungwa. Ndobva ndatoti kuna dhiraivha ndakati ko iyi huku iyi ndeyani? Zvakanzi zvese tazvipiwa zvakadai, hausi kuona zvakasungirirwa pamwe chete here, tatongozvipiwa zvakadai. Ndakati ndobva ndatora zvinhu zviya ndaisa mumota, ndasvika kumba ndaisa mabhanana uku, tatotanga hedu kudya mabhanana paya. Ndobva ndafona paya, ndakati reka ndifone nditese titende paya. Ndakati baba maita basa mabhanana asvika. Vazukuru venyu vari kufara, vari kutodya mabhanana ende anonaka chaizvo. Zvakanzi unogotendei mwanangu? Ndakati ko huku yandaona. Zvakanzi right, ndati mudyewo nyama dzehuku yedu yechibhoyi, imi majaira kudya mabhuroira kumataundi. So vazukuru vangu ngavambodyawo nyama iyoyo, asi usaiuraya hako nhasi huku iyoyo kana mangwana, nekuti kuno yanga ichitokanda masai. Saka ukaisiya 4-5 days inogona kutombokanda mamwe mazai mukatodya zvenyu. Usaiuraya nhasi. Imbosiya vazukuru vangu vadini,
vamboiona. Ndoziva kuti nzvimbo dzona dzakamanikana dzokuichengetera kupi kwaHarare ikoko, asi muchikeji mairi imomo inotogara zvakanaka chaizvo, muchingoiisira upfu chete ichiita se ichidya hayo. Usaiuraya hako nhasi. Ndomashoko avakazotaura ekupedzisira kuti usaiuraya hako nhasi. Ndondati alright maita basa baba. Sandakabva ndaiisa muspare room medu, ndobva ndangoikandira zviupfu paya, tatosiyana nazvo. Mabhanana mamwe tatoisa mufiriji, tadya mamwe mabhanana anga akatowandisa zvokuti mamwe acho takatozoarasa nekuda kwezvakazoitika pamberi. So mangwana acho kuseni ndakamuka ndakati ngandikline murumu sezvo marara huku yanonhanga yaitira madororo pese pese pamukeji imomo anenge aenda pasi, sezvo keji yacho yanga isina kuvharwa pasi paya. Ndichinopinda muya ndotarisa mukeji ndikuona mane huku mbiri dzakafanana sheche. Zvakandikatyamadza. Ndobva ndasvedza mukadzi ndikati uya uone. Nezuro patakauya nehuku takatadza kuona here kuti huku idzi imbiri kana kuchiwa. Zvakanzi huku iyi yaiva 1. Ndikati ndakaona huku 1, kuimwe yabvepi. Ndobva ndatora foni ndobva ndafonera baba vaya. Saka ndichingovafonera ndakangoti baba mamuka sei? Ndamuka mwana ari kunaka here mabhanana? Ndozvavakatanga kundibvunza. Ndakati hongu mabhanana ari kunaka baba. Ko huku iyi? Pandakangoti ko huku iyi, vakabva vatokata foni. Unoona? Kuzoedza kufona foni iyi haichaiti through kusvika nanhasi. Kubva musi wa30 up to now, nhasi musi wa5 December pandiri kuita mumba mane huku 6. Every day muchimuka muchiwedzera huku 1, huku 1, huku 1. Same color, dzingori sheshe dzese dzakadaro. So pari zvino inini ndapererwa mufunge. Ndapererwa kwete zvokumbofungidzira. Saka ndatoti kumukadzi nevana hapana achapinda murumu izvi. Tiisiye yakadaro. Kana chikafu chiya chatakakanda musi wekutanga izvozvo hatinana kuzombodzera chimwe kana kudini. So nhamba dzababa ivava hadzichaiti kumba kwavanhu kuzivi. Ndakangonzwa kuti vanogara kupi? Kuchipinge. Ndakapesana navo paPechinafu Bridge paya. Ndomamiriro azvakaita. Handizivi kuti ndobatsirika sei vanhu vashe. Anyone anokwanisa kundipawo rubatsiro ngandibate panhamba idzodzi. Ndo nhamba dzangu 0775 185 989. Handina kana rimwe mamwe mafungiro andichaita kubva pari zvino. Ndatongopererwa. Ndiri kushaya kuti ndobatsirika sei. Kana pane vanozvizivawo kana vakambosangana nazvo kana vane mamwe mafungiro, ndibatsireiwo please. Ndinotenda.